Dumela dumela mahulu, the Nyametician is back kunge musana. Mhuri yeZimbabwe, pamazuva adarika aya ndine vhidhiyo rimwe randakambogadzira panapa ndichitaura nyaya yaGreatman mushure mekunge aposta achikumbira wheelchair, bva atokumbira zvekare kuna Sir Wicknell Chivayo. So zvichakadaro, ndakabva ndangobatanidza nyaya kuti Sir Wicknell Chivayo akabva angoenda kuredhiyo achipindurawo nyaya achinzi, "Wai usingabatsiri vanotambura?" Zvichakadaro, pakupindura kwake ndobva ati anenge aona kunge ndiri kuita zvisina musoro, iye ngaaite zvaari kuona kunge zvakakosha zvekufanira kuitwa nemari, ngaaite iye nemari yake, kureva kuti handidi kuudzirwa zvokuita nemari yangu. So ndakabva ndanguva ndikati, aiwa, Sir Wicknell Chivayo vabva vangopindura vanhu vese vanga vachivakumbira, kusanganisira ana Greatman. But vanhu havana kunzwisisa kuti why is it takabva tabatanzira Greatman. The idea inenge iripo, mhuri yeZimbabwe, ndeyekuti pese panogadzirwa vhidhiyo rine impact yarinofanirwa kunge richiisa. Hatingogadziri mavhidhiyo anongodarika, but yanga iri idea yekuti Greatman akwanise kubatsirwa, akwanise kuwana help kubva kuna Sir Wicknell Chivayo sekukumbira kwaangaita help. But hazvina kuzoenda zvazvo neipapo. Ndichiri ndakangorara, ndabva ndangomutswa nemafaro, vanhu vachidedzera kuti Olinda Chapel azviita, abatsira Greatman uya uya. Zvinova izvo zvinhu zvasvikawo kana pakutofadzawo neni kuti aiwa, muZimbabwe tiri kusangana nevanhu vane mwoyo yakanaka, vanhu vakaita sana Olinda Chapel. Zvinova zvinhu zvakanaka, zvinhu zvatinokudza, tinozvikudza, tinozvitenda. Thank you so much, Olinda Chapel, nekubatsira kwawakaita. Even mandakagadzira that video, rakaricha kuvanhu vakawanda. I'm sure even kuna iye Wicknell Chivayo zvake, but semunhu wekuti anenge ari busy, haana nguva yekuswera ake kuzonyanya kupindura zvinhu, but aida kuti zvichingotriga munzeve dzake chete, anobva abatikana, obva ati, "Greatman, go and see Victor," obva upiwa nekaakwa kako, wheelchair yako yato ready. But hazvina hazvo kuzofamba seizvozvo, zvabva zvazongopindurwa namainandi Olinda Chapel. Thank you so much, my sister. Mwari vakukomborere zvawaita, waita chinhu chakanaka kwazvo.